ndatenda zvangu. Ingarambe zvenyika. Ingarambe zvenyika. Handizo. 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 Mavhunduka. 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 baba. Mavhunduka handizo. Chokwadi mwari. Handizo. Handizo. Handizo here. Handizo here. Mavhunduka. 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 Vanopenga. Ndakatini. Ndakati. Vanengoni kana vauya vanoporofita. Vanoporofita. Kuti chii? Tiri pamusoro penyika. Vanoporofita. Basa rakanaka. Handizo here. Mushe waMwari. Muchiverengwa. Muropa revanhu. Tsvimbo 3. Ndataura ndichiti. Pamusoro penyika ino. Vakati maenda kwaanani. Munera wakati kudini. Vakati waivepo. Zvikanzi kudini mudzimu unera. Zvikanzi chii? Zvakabata chete izvozvo. Vakataura zvakawanda. Ivo bata zvidoko chete. Mubara chidoko. Ndoda mundieresa Unenge uripi? Dzinenge dziri kupi? Ndokuchipa kuroorwa here. Ndikupe murume. Ndokupa chidhakwa chako. Tsvimbo 3. Zvakanzi kudii? Vakanga maenda maenda. Handizvo. Sonzera 3 makupedzisira kuita. Mudzimu unera wakazouya. Handizvo. Masvono 3 muchienda. Mweya hauna kutaura. Handizvo here. Haana kutaura mudzimu unera. Asi kechitatu pamakaenda izwi rakati kudii? Rakapakatisa vadare. Zvinhu 3. Amen. Zvitanhatu. Ungati zvisere. Ungati ndarengadi. Sungutaurisa. Dzimunera wakauya ukati ndoda mudare wepano asimuke apirikirire vauya ava zvandatuma nababa kuti ndigone kuya kunotaura zvikanzi ndine zvisere zvandoda kuti nditaurire vana vauya nemudzimu unoera pano zvikanzi pane pese pandenge ndichiti poshi vaonenge uchiti poshi ndodzokoroza kunotaura mufaro kwamunhu avakataura vakati Jorodhani ndariona mufaro kwamunhu kana moenda motidaidzawo zvikanzi zvoni Johani wamuri kutsvaga ndiye wamugere nayo mufaro kwamunhu zvikanzi tsvimbo yaJohani yamuri kudai kuya kunotsvaga ndiyo iyi tsvimbo yaJohani yamuri kufamba nayo mufaro kwamunhu zvikanzi zvoni kana muchinge mofamba moenda mukati menyika yeKenya akaradhodha mukati menyika yeKenya zvikanzi musakanganwe misi 3 munoungana mona vanhu tikaudzwa matsanyiro aidikanwa mukati merwendo rwekuenda mukati menyika yeKenya zvikanzi ndariona rwendo rwekenya rwekuti muende kubva mukati menyika yeKenya mufaro kwamunhu mufaro kwamunhu mufaro zvikanzi murume uyu musazomumisa kana achinge ofamba fambai naye muchimutevera nhano nenhano musazomuendera kumberi mufaro kwamunhu mufaro kwamunhu Vakufamba nevatumwa. wakabata majawa
Kana matanda kumabudesi. Munopuwa mwenje Ako kuberekera iye. Nekuti ndochiremba. Chimbonatu. Mambo Gabriel Chiremba. Chaidzo dzekumabulezi. Vachaprofita pamusoro penyika. Vachaprofitana baba. Vachatakura basa ramudzimu munoyeko. Kuna Mwari kudenga. Chimbonatu. Zvipianiso zvitatu. Ndine urombo vavamoro vakaramba kunamata kutozvirova vakagarwa nemhepo ngozi igere pauri usingade nekupona. Chimbonatu. Vakashedzwa nemudzimu unoera. Timuye kuzopfeka nguo chena iyo nguo chena iyoyi. Anga achitaura vatenga matatu. Agere pamusoro kutenga kuna Mwari. Achitaura basa. Runotakura vatema. Mugore munosvika. Imba yeumambo. Saka ndakaremberwa. Basa pamusoro penyika ino. Chimbonatu. Baba wandipa kutaura. Ndakupengera. Kumaziwa vakachengeta mitemo yake Mwari Baba. Rufaro kwamuri. Herero. Zvazvinoita. Ukaona mumba mukadzi akutaura kuti murume handichadi haachafambi zvakanaka nokuti wakambomuda sei. Ukaona murume akutaura mukadzi haachafamba zvakanaka wakambomuda sei. Chimbonatu. Zvakafanana nemi. Kana ukadzwa munhu akachada kunamata wambofamba sei? Wamboitei? Chazokuitisa iwe kuti urambe kunamata. Unenge watsveyama. Chimbonatu. Regai ndive. Tirona yamirira varume.
watanga mutambo uye varume, watanga mutambo uye varume. So you can move. Even if you can't turn it like that, you can just lift the camera and face tigozomhanya kuenda kumvura uku kune vatofanotungamira kare saka ini ndichaendawo vasachirawe pandinoenda kunoita kuzoitira paneruvodzoka munamata vakomana ndati munoona shura kumvura ndaona shura yanadvatanyeri kurukova kwamuri kuita ndaona shura vavamunotaisoro penyika ndaona shura ndakambotaura ndikati ndaona shura chokwadi pamusoro penyika kufara kwamuri hereroya akati kuti muchena uya akauya goreria aita shura kuti akabva ataura akati kuti achibva ndaona ndinanani
Ndio akabhataura akati ndakwenda kunoudza vaprofita kuchachipangwa linonamata ndaruona ndakuenda kunovaudza Chimbo Natu regai ndivake chiteuro Hosana, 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 tinongedze kudenga Ekuna Baba Nemwana Komana Naiye Gabriel Mzimu Noera Ekuna Baba Nemwana Komana Naiye Gabriel Mzimu Noera Ekuna Baba Nemwana Komana Naiye Gabriel Mzimu Noera Topata matundu yetu Ndaona
Totita matundira uone rugare. Mwana wa Maria. Singirira uone rugare. Mwana wa Maria. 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 Singirira uone rugare. Mwana wa Maria. Singirira uone rugare. Katinongedzei kudenga. Unongedza pamberi pako. Unongedza pamberi pako apa. Unongedza kudenga. Unongedza kudenga pamberi pako. Unongedza kudenga pamberi pako. Nyora zvipiyaniso zvitatu. Kubva wataura nehana yako. Kuti Mwari zvandira neupenyu hwangu muchandipa. Tsvimbo nhatu.